07/0/2026 nawi pakati pa Sabhuku kumundati na Changamire Dotito vachitongana na sekuru vanonzi Joseph Muteki kwa Mundati village. Claim iri kuti Muteki uyai pamberi pa Changamire Dotito mutsanangure nawi yenyu yekutema muti paguva. Muteki uyai mutsanangure nawi yenyu yekutema muti paguva. Nawi Changamire ni makumbo. Ataura yenu makagara. Ine ndirikunzi ndakatema muti paguva. Ine handina kuona. Ndakazoenda nemupurisa akauya achiti watema pamuti paguva. Ndikatsvaga Sabhuku wangu ndakamutaura kuti handigari makumundatu, ndinogara machiodza. Ndikatenderera ndikawana Sabhuku wangu chiodza ari kumunda. Ndikataura nyaya iyi nomupurisa wacho ari. Chikonzero ndechokuti muti uyu uri kutaurwa kunzi uri paguva uri mumunda kwangu kwandinofudzira mombe. Saka vanhu vakawakira apa vakataurirwa nemwana wangu ari kuSouth kuti ndaudawo kuvaka padyo nomunda wangu, saka moona kuti moenda kupi kubhuku kwenyu. Ndo vakamutsa nyaya iyi. Ine handina kuona maSabhuku mairi ndauya nawo vangave mawitness angu chakama. Right, sekuru. In short, muri kureva kuti muti paguva hamuna kutema. Shoko iri rafome vanonyaya yevanhu vamuri kudzingidza kumunda. Vanhu vatiri kudzingidza kumunda kwangu ava kunofurira mombe. Muno maSabhuku yamauya nayo. Ndosaka ndauya nemasabhuku. Yaripo here maSabhuku yaperekedza sekuru. Kuyaya. Sabhuku kukushedzai. Sabhuku iziso ramambo richitarisa maringe zvechivanhu. Handiti ka? Zvisipo hazvipo, zviripo zviripo. Imimi ndimi Sabhuku wasekura. Muti uri kunzi wakatemwa uyu paguva uri pavillage renyu here kana kuti uri kwaMundati? Iri kwa Zvaiti nyaya Changamire tingaribe senyaya. Totaka nyaya yemuti chete. ndoyatiri yomugana hatina basa ndofunga ndakawirwa nomupurisa wendaura noko ndakasvika didi purisa auya akandisunga mwana wako ndikati alright enda naye purisa akazoya akanzi uri kuwana Changamire enda kuona muti. Ndakaenda kuona muti ndakatora Sabhuku takati ndakaverenga mameters 8.5. ini ndochipfungwa dzangu ndakati muti hausi paguva ndosaka ndaya papi pano tutaura nezvomuti chete nepaguva. Dzimwe nhau dzese dzabatwa naMuteki dzizienda dzakaita sei dzakadaro. Titaure nezvepamuti nepaguva. Inini ndakaenda kuna Sabhuku kuti ndati ndamutsvaga ndikuite mambaro ndikamugarire. Ndio patangaita Sabhuku. Muti watinoti uri paguva tisati taenda ikoko takawira na 2 meters dzinohava. Tasvika ndikasvika kovera kana paita ka3 takaona 8.5 meters kubva parinda ndichienda kupi pakatemwa muti wangu wakaita mapazi akadai kwatemwa 1 rukuku iri rakasara riviri. Alright, tichienderera mberi. Muti ndo pane zvimwe zvatoziva kuti ukatemwa uno kumwe kwaunombowira zvichienderana unokukura kwawenu wakazowira kuguva here? Muti wangu uri mudiki hauna kuwira kuwa nokuti paukawira hatina tikangoona nezvimasanga tiri 2 naSabhuku. Zvapadhuze noguva here? Aiwa paguva zviri ndosaka kuti ndakaverenga 8.5. Ndosaka ndiro zvandabvunza ndati izvo 8 meters ndafita zvinzo ndikuti watemwa wakazowira kunosvika paguva here? Aiwa hakuna ndaikawira kuguva ndaikwanisa kuverenga. Saka ini shoti mukutaura kuti sekuru muti wawakatema hausi paguva. Ya ipa Changamire ndemhaka yekuti ava ndiwo Sabhuku wasekuru ava. Saka akamangara kumundati ndimi. Akumundati vacho kadhoga wapindura.
abantu mundati. ndokumundati Alright, Sabu, sine regai munokwanisa kutidaira muri ipapo zvenyu gara izvi. Kuti taita masabu kege musabu kuchi? chodza Alright. Stanangurire muti uri kuvillage kwachodza here kwati kwamundati. Muti uri mubhuru kwamundati. Alright, stanangurire kuti wakamira sei nokuva. Ndisikatotsanangura kuti wakamira sei neguva chandasvika ipapo. Muti uyu kuti mhosva izonzi yakuidzwa kwamambo yakauya nepasi pamira ziso. Mupurisa wamambo ndiye akatozouya akatitaurira kuti taona pane muti wakaita sei wakatemwa paguva. Isu takatanzwa kuti zvechokwadi area yacho yakatemwa yacho area yatinoda sei yatiri kunetsana kuti iri uku here kana kuti iri uku. Saka nii pandakanzwa kuti kwatemwa muti ndakataura mitiyo takatatopa order yekuti apa hapafanira kubva pakatemwa miti irega ikure iri mustate land nokuti vanhu vari kunetsana. Saka pandakataurwa nesamwana achiti vamupeki vatuma mwana kuti ateme muti. Tikati aiwa takataura nokuti muti haufanira kuita sei hapana muti unofanira kutemwa muarea iyoyo. Saka chende munoita sei endei nengoro munotora muti huni dzacho dzatemwa moenda zokuna nokuti amupeki havana right yehunidzo. Ndokupedza patakanga taita sei taiita. Ndobva pazouyawo pasi pamira ziso vakati atatobvarwa takandoti pakati pane muti wakaita sei wakatemwa paguva. Tikati isusu taitaifunga kuti muti watemwa chii munzvimbo iri disputed chete. Hataiziva kuti muti paguva. Saka akati aiwa nyaya inofanira kuenda kuti kwamambo chimina kutema muti paguva. Ndopandakati chaiwa inini handisi sabhuku romunhu atema chii muti. Sabhuku watema muti ariko kuzasuku. Inini ndiri sabhuku wemunhu akatema muti. Alright, zvisire kumuti uku kureva kuti imi hamuna kuzokusvika kai? Aiwa ndakazosvika vauya manje. Makaona pakareba sei? Mamitas avari kutaura kuti ndiwo ichokwadi vatakabereka. Zvakanaka. Regai titi nzvimbo dzemakuva togara chatemwe nekuti zvine tsika nemagariro echivanhu tofanira kuremekedza nzvimbo dzemakuva dzakavigwa vanhu. Ndosaka muchiona kuti kazhinji kana munhu akanzi avigwa ndibaba ndamai handigoni kungoenda ndega paguva ipapa ndisina sahwira. Ndinototsvaga wehukama sahwira andikuperekedze kunosakura kana kunisa maruva. Handigoni kuti ndakungoenda paguva raamai rababa rehanzvadzi remukoma kunisa maruva ndega. Nekuti tiri kuti makuva ane chivanhu tinofanira kuchengetedza kana kuremekedza. Saka ti hapafaniri kungotemwa temwa. Ndinonzwa sekuru hafaniri kungotemwa temwa asi nokuda kwemamitazi ari kutaurwa zvawo zvanhasi hapana mhosva. Ndinonzwa sekuru hati kuti mangwana izvozviziva kuti makuva hatemwe. Isi nyaya chete yemakuva but kuti sezvataura sabhuku ndo maziso amambo atinoda nemaziso akachenjera akadai kuti tinoti masango anofanira kuchengetedzwa. Miti dzinongotemwa chitemwa handiti haingotemwa temwa asi tiri kutedzerawo tsika dzedu dzechivanhu dzemakuva kuti makuva anofanira kuchengetedzwa. Tiri kunzwika asi kana kuna vanhu vari kunetsa vamataura kuti vari kuuya vada kuti pandei fudza mombe vanhu vaendai futi kumasabhuku aya muyanane nevanhu vapi vada kukukanganisai. Singe singataisi kuti zera ramuri kunge muchidhonzwa kuya kudari hazvina kunaka. Handiti ndimana chipanga mazano atachita taura paipai kuti hatitarisiri kunge muchiya kudari. Masabhuku ndokutendai ndimi ziso ramambo munoona zvekugotsi kwatinge tisiri asi itai kuti nyaya dzinatsobuda chaizvo dzisvike kuno zvinozoita kuti onai taakuremedza vanoswera rino nenzara vagona kudonha nebp pamwana umwe mapirizi ivaswera chinyaya yangu ichapinda tozoita sei vanzwanzi vadonha vari mudare ramambodotito. Saka ita kuti dzimwe nyaya dzisati dzasvika kuno tangai madzisefa mudzipedza ikoko. Handiti makangonzwanzi pane nyaya dzakaita seidzodzidzo munogona kudzitongo ikoko pamunenge muri. Handiti yapamusoro isangamire munhu akaiti ndasunga mwana wako imi ndimukagadzira ini ndinongoti orai asi akati takutira mangwana mangwana nyaya dzakaita sedzimwe dzacho ndikada kuti mapurisa yenyu kana achisunga munhu wezvine ngavatange vachitaura mhosva toenda pano kuti akati ndabva kwasangamire ndotito ndasunga munhu ndokuti orai ndini muri pamberi pangu. Baba